Kubudiriro kwedu kwatinogara vawanikwe pachisangano pamushawe vanhu avauye patinorangarira magamba avawanikwi vanomirira kushora vachibongoza muto kuregererana kuye kwaramba kugarisana kwacho kwaramba kudyidzana navo kwaramba zvino mutipewo simba tirwe negarwe swamaiti vachachinja saramba swamaiti vachashanduka saramba toubvunza mbvunzo uye kumatenga isu toubvunza chete toubvunza kuti sei Mwari muchitipa nguva yakaoma ko hama dzedu dzinotisiya dziripiko. Right, one way. One way. One way for Africa. One way for Africa to be the conqueror. One way from Cairo to Cape Town. One way Africa unity is the way. Africa unity. Oh, Nigeria. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housted Brothers in Gweru. All right. Tiri kufamba katiri pano pa Trabablas Garden mangonzwa nyaya iri kutaurwa iri nyaya yemanzi naMukoma Benjamin aiwaka vane vanhu vakasiyana siyana vavari kubata navo mukati mebhendiro pamwechete nebasa ravari kuita panapa rekucreata employment rikuita kuti aiwaka vakomana vari kukura vechidiki ana baba vechidiki vane mhuri dzavari kuchengetawo vange vanowana zvekuita kuti vabviswe mumadrugs, vabviswe mumugwagwa, vabviswe mumastreets, vawane zvekuitira kuitira kuti tireduce crime rate mukati menyika. Munhu wese anofanira kunge achiwana chaanofanira kunge achiita. Tiri kupfuurira mberi panapa taita mhanza yekuti tiri panapa paTransit Driving School paTrabablas Garden tava tasangana nemwana wehero, mwana waMukoma the late great Chopa Chimbetu. Hanzi Vuma uri mukuwasha, vuma, vuma, vuma kuombera, vuma chete, kana katezara kadiki diki, vuma, vuma, vuma kuombera, vuma chete, aye, ye, vuma, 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 vuma kuombera, vuma chete. Kaka tapinda mumangoma zvekare. Heya. Tiri sei. Aiwa, nice one. Yes. Tiri kufanana na mudhara kuita photocopy kuita chichi. Zvozvazvira ndika. Foroma yachaira. Aiwa, muri kungoiona wakaforoma yekwaChimbetu mukatasa ana Tsulu mukatasa chichi. Aiwa, rega tinatsunzwa kuti nhoroondo yacho yakamira sei. Uri mwana wehero wegamba rakarwira rusununguko munyika ino vakatisiyira mumhanzi senhaka yatiinayo. Imi zita renyu rakazara munoitwa ani? Ini netwa Prince Chimbetu. Prince Chimbetu. Yeah, ndo zita rangu nesenemu. Okay. Mukoma Prince Chimbetu, tinoziva kuti muri mhuri yevanhu vanobuda munozikanwa nezvedendera, musambo wedendera. Imi munoimbawo here? Ya, kuimba ndinoimba. Munoridzawo here? Ya, kuridza ndichiri kudzidzira zvangu magitari. Oh. Ya, kuti ndikwanise kunyatso
pinda zvakazara. All right. But so far the leading vocal ndo iri pamberi. Oh, saka so far mafamba zvakadi munyaya yemumhanzi nokuti vazhinji vedu hatizi kukuzivai asi muriko muri mwana wegamba ratinoremekedza. Imimi mafamba kubva papi kusvika papi? Tiri kuziva kuti panapa muri kushanda muri patransit driving school, pacar cleaning, paTrabablas Garden. Ndezvipi zvamaita takanangana nemumhanzi tozodzoka kunyaya dzebasa ramuri kuita panapa? Right, pari panyaya dzemumhanzi ndakatanga 2016. 2016 ndakatanga ndiri ndega, then ndine vakomana vaimboridzira Mudara Alan. Vakomana ivavo ndo vandakashanda navo, ndakaridza kuShamba Country Club. Okay. Yeah. So show iyoyo yakanakidza because it was first time kwandiri hana yairova. Unombosweta kwese uchiona crowd. Uchiona crowd. Stage fright. Zvishwe here kuda kutiona inini ndichiperforma, but kana spirit yacho zviri muropa zvinetse. Ndinofunga show iyoyo ndo yakandiinspire kuti nditange kuti inini zvishoka I need to sing also. Ndiye ndichiimba because Chipo ichi chakangobvira kudhara chiri muropa. Okay. Yeah. So sezvo Madhara aimba ndechedzinza already, ndechemhuri yese. Nhaka hombe ende bhutsu dzacho dzihombe zvokuti tinototadza kana kudzipfeka. Saka zvadaro ndakambobuda muno muZimbabwe ndobva ndaenda kuNamibia. So kuNamibia ndaishandira company yainzi Nick Note Hunting Safaris. Trima tour guide, ndaenda nasekuru vangu vanonzi Bishop Majuru, vane chechi inonzi Kingdom Revival Church. So ndo munhu wandaibuda naye, ndaita 2 months tiri ikoko, and then todzoka kuno kuZimbabwe tichiita 2 months. Pagore inofunga taigona kuita mashifts edu anokwana kuita kana 4 kuenda kuNamibia tichidzoka. So ivo vaita basa ravo rekutengesawo masouvenirs, chichima placements, dinner cups, all the art race tunoitwa nemaoko. So zvadaro ndo zvakambonitange ndabreaka kupinda musystem yemusic. Ndadzoka COVID ndobva yatibata because yakabata munhu wese kudaro. Life yakabva yaita sekunge inoti derere. So nandine mukadzi wangu ineno wandandakaroora. Yeah, ndinofunga takazoramba nawo zvedu through some challenges mukurarama. So ndakaita imwe show foot pamanhenga apo small township ichirokura muclub yaMusimwa inonzi Paradise Night Club. Momo. Saka ndakashedzwa naMusimwa, and then ndandina Dagi papo, Douglas Chimbetu ndiye aindibeka ipapo. So show iyoyo it was hit and vanhu vakafara, vakaratidza kusununguka chaizvo. Vakatambira. So zvakandiinspire futi. So challenge manje yakazoitika ndeyekuti pandakazorambana nemukadzi through some stresses, ndakabva ndambodzoka kumusha kwaMoms because ndaitogara kwaRare. Ndaitogara tese Mudharalani tichitoonana tese tichitori kumba. Mudhara dzakasiya aimba kuti rufundi madzongonyedzi. Asi pane vanodanana. Toti chakafa parudo aniti. Chakafa parudo. Zvikaunza stress. Zvambounza stress mbichana, but zvadaro ndakabva ndagara kwaChireka. Ndiri kwaChireka ikoko ndaishedzwa musangano even yebato redu reZANU-PF. Ndichienda ndichinoperforma paChireka ikoko, my independence, my heroes. Pampacho ndaitomboimbiswa akapela nevanhu pasitori namagitare, but vanhu they take it really vachinyatsopindwa nemusic dzacho. Tombodzokera kumashure zvishoma. Mudhara akasiya ambokupa here manotsi ezvemumhanzi? Yeah, inini Mudhara anosiya ndipa manotsi ezvemumhanzi, but ndaita kurota sometimes ndichitoimba. 2 ndichikura inini ndichiri kuprimary, ndakadzidza paRenmaina paprimary school. Yeah, because I've grown up here in Bindura. Mama wangu aishanda kucompany inonzi Hope Humana. So ndaitoita zvekuimba, ndaita traditional dance, ndaitoimba. So zvakagara zviri muropa mangu. Saka vision yako takanangana nezvemumhanzi yakamira sei? Vision yangu inini takanangana nemumhanzi, ndiri kushuvira kuti dai Mwari akanditungamirirawo
In fact ndakaitirwa zvakanaka ndakazosangana naMukoma Benji through mukuridza pane club iri kunetsa kunonzi kwaChireko inonzi Mandisha Plaza. So ndiri papo munhu anopota achitora maartist so there's one day rakangondishedzawo ndobva ndaenda vandanoperforma zvakamufadza and then ndobva nditi ndichazokushedza mukomana ndokuisa paBiyangu FM. So andishedza kudaro takaenda paBiyangu FM ndobva taita ma-interviews ndobva ndasangana naMukoma Benji ku Biyangu FM. Ndiye the first akatanga kulaika that interview. So then Mukoma Benji valaika kudaro inini ndakatarisa pafoni pangu ndobva ndaona hey Mukoma ari kundida uko zvishwa munhu ndofana kuti ndisvike kupi ikoko. Ndiri kwaChireka kudaro ndakamboita kanenge kudhileya kuuya ndabva ndazongoti rimwe zuva ndakatorara zvangu ndaitorota ndiri panzvimbo ipi ino ndadzoka futi mufoni mangu mwemwena ndatanga kutarisa makaunti angu but Mukoma Benji ndofana watsika hana yangu yakarova zveshuwa kuti ndiuye and then shuwa ndakauya zvakasina ndisina kana kuwafonera ndangweri kana ndasvika ndati Mukoma inini ndaita sei ndauya. Then Mukoma Benji vakanditambira zvakanaka vakati muningina nyaya iri panapa tinokwanisa kubatsirana ndandine band rangu rainzi The Way Band tinokwanisa kuumba band iroro kuti ridzokere futi pekare iwewe nezita rako and then nemusambo wako wedendera tinokwanisa kuumba band rinotenda mberi. 2 vakati mufana wangu dondoware panapa basa riripo shanda pakawashi panapa uwane chekuita kuitira kuti handitoda kuti wewe utambire kure toda kusimudzana ndichikuona tichibatsirana zvinhu zvichienda mberi. So I decided ndakati ndochinja ndainamatira yakaichi song iri kunetsa mazuva ndikainamatira nyaya yacho ndondowari Mukoma Benji basa rinoenda kumberi charatidzawo unhu wakaita sei wakanaka. Tiri panyaya yekuumba zvakare bhendi iro ndezvipi zvikwanisiro zvamufungidzira kuti mukange mazviwana zvinhu zvinodzokera pakare zvamungada kuti muve neequipment yakakwana? Equipment rese rebhendi chishure chedu ndechekuti mainstruments utomada because hatina zvakakwanisiro futi zvakaita sei zvakakwana. Toda ma-instruments mabesi setrese kit. Mati mamboronga here zvokuti mati masvika palevel here kuti mukomboze masongs munorekodha kuti makamborekodha here maapa mwachete? Kurekodha inini ndakamborekodha but ndairekodha ma1 but chandainyanya kuita ma-live shows ndoanyanya kuita. Wakarekodha masingles? Ndairekodha masingles. Manga wakaita mangani? Ndakaita maviri. Imwe yacho inonzani? I love you. Yakatopinda mumarket here? Yakazopinda mumarket. In fact ndiri munhu wewe kuti zvinhu zvangu zvese ndaingoita ndichimhanya so kuti pamwe ndatouya kubhindura kunoku ndobva ndiri muraundi rangu nzane wakomana mudhara chimbouyai pastudio pedu mumbudai nekudai ndotosiya ndarekodha song and then I go. Haizopedziswi. Aiwa izvezvamaoko akanaka zvokuti Mukoma Benji vanoramba vachikupanel bita vachikudzorirai mugwara remanzi zveshuwa. Then tida kuti tinzwe zveshuwa kuti uri muimbi here zveshuwa iwo saidha unoda kutiimbira dzawakamboti rekodhe idzodzo here kana kuti une kamwe kawakatiwo usati wakazikanwa nevamwe kaunogona kungotipawo kana kavhesi kana kalyric also timbonzwa iwawo mukana ndewako. Malyrics aripo. Mane song inonzi I love you, baby. I love you, baby. My beautiful African woman, my beautiful African village. Mukadzi akanaka, mukadzi akarongeka. I love you, baby. I love you, baby. Yes. Yesa. Heya. Tinavo vana vedendera. Alright, pane aya ndo utaura kumbodzokera pane favorite yako
pane yamudhara yekuti kana magitara ukangonzi mira pastage unotanga kungoirova from top to bottom ndeipiyo. In fact dzinondinspire dzakawanda singotaka one kaunongoti deti kuti ndambonzwa kuti kwauri kutora unyanzvi ihwohwo uriko futi here kuma old golden oldies amudhara Chimbetu. Alright. Kubudiriro kwedu kwatinogara vawanikwe pachisangano pamusha wevanhu avauye patinorangarira magamba avawanikwi vanomirira kushora vachibongodza muto kuregererana kuye kwaramba kugarisana kwacho kwaramba kudyidzana navo kwaramba zvino mutipewo simba tirwe negarwe swamaiti vachachinja saramba swamaiti vachashanduka saramba patinotsimudza dhansi avawanikwi vanomirira kushora vachiwanza sasi kushanda tese kuye kwaramba kuregererana kwacho kwaramba kudyidzana navo kwaramba zvino mutipewo simba tirwe negarwe chidzorera imwe yawe kamba ishe dzorera imwe yawe kamba mundima tenura irima tionane mundima ndima iyo ichigere kupera. Ubva waita kamusoro kama hatite kamusoro. Yes. Ipapo woka arigatiwa peke kupedzisira ngaitwe ngoma tiri mudendera. Toubvunza mbvunzo uye kumatenga isu toubvunza chete toubvunza kuti sei Mwari muchitipa nguva yakaoma ko hama dzedu dzinotisiya dziripiko imi munovaisa nyika ipi iri kure uko pavanogara vasingagone kutaura nesu uko pavanosvika vasingagone kunyora tsamba kuti hama dzangu ndakafamba zvakanaka nyika yandiri ndigere hangu zvakanaka kasi rokwe rangu remavara chengetai nekuti ndiri muchichi kukumbira kuvatongi kuti vandipe gwara ndidzokere kwandakabva nekuti ndakasiya vana vangu vese wonaka mwana wangu gotwe inini ndasuwa mwana wangu gotwe thank you. 1 2 testing mungazoti achikunyeperai kuti murungoona kuti brand rekwachimbetu izwi ramudhara ramuka zvakanzi mapfupa angu achamuka murungozvinzwirawo kuti aiwa chipo chiripo saka tati muzvinzwire mega mangonzwawo kuti mumalines imomo muvoice iroro aiwaka ndema baba wake iwewe baba pavakazoshaya ndiwe gotwe ndiani? Gotwe riripo nonzi Malvin Kudzai Chimbetu. Alright. Akura zvakadi iye zvinezvi ato anofanira kunge achidhara aditika aiwa tafara kumbonzwa manotsi amudhara mabhazi masound bhazi amudhara achiita sei aiwa isusuwo mudhara paanga achiri kurova masongs avo tinoanzwisisa tinoaziva nanhasi tinoaimba kana pandakati tiri kusenza kuredhiyo Zimbabwe ndichiri mushamarari ndonziyo dzatainzi Sly anogona paredhiyo atisi taigona kuridza marecords evanhu vanogona. Anditika aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Iye zvinezvi takudzokera panapa nyaya wataura kuti mainstruments uri kuadawo tatati vanhu vanzwe kuti zvakakosha zvinogona kuita here kuti iwo vakupe mainstruments kuti vanzwe chipo chiripo here saka tati umboita se umboimba pasina mainstruments nekuti asingagone pasina mainstruments apaimbika asi aiwa handa pakutenda ngatisimbisei mukomana mangonzwawo kuti aiwa chipo chiripo Simon Chimbetu akatisiyira zvinhu zvakawanda akatisiyira mumhanzi senhaka akatisiyirawo zvekare vana hasi yega kune vana vakawanda vekwachimbetu uyu ndiye mumwe wacho zvekare tinaye kuno
kuno kubhindura nekudaro arudawo zvikwanisiro pamwachete netimu yake raari kushanda naro kunoko zvirova kuti haana kugarira maoko panapa ari kushanda pakawash panapa ari kuitwa zvekawash achibatsirana nabatsiranawo nevamwe pakreatwawo employment panapa asi tiri kuda employment yekumabhendi kuti chipo ichi chisumudzirwe panapa SlyMedia TV hamutinyadzise toziva kuti munogona kuita se munogona kumusumudzira zvekare tichipedza chirongwa chedu basa racho iri uri kutora sei rekugeza motikari iri aiwa basa iri ndiri kutora zvakanaka nekuti ndakarigamuchira ndagara ndiri munhu jack of all trades kana remining ndinotoita futi kana zvese chese chamuka enyama basa repanapa ndiri kubata zvakanaka nekuti hapana munhu asingagona kugeza mota ndakaritotambira ende ndikuzviitawo nemazvo mota dzedu tikuzigeza dzichena nofunga mungona even the Sly Media mota iri panapa aiwa yaro aiwa mati teso tinopa kutenda nezvamatiitirawo kuti watiwo mucherechedzo nemufananidzo wekuti aiwa munogeza mota vanhu vatanga kuiona ichitanga kugezwa yakasviba zvinezvi mota yakaita se yakachena isusu mufaro wedu wekuti tisanganewo newe uyo zvekare chikumbiro chako chokupedzisira kuvanhu less than a minute utaure chikumbiro chako chakanangana nezvemumanzi chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti ndiri munhu ari kushuwira kuti ndinge ndichirepota manzi ndisimudzirewo keriya chipo chiri mandiri handina nguva yekugarira chipo ende handisi kuzodzora tsvimbo ndani kuti gudo rabata kumeso handiri kutoda so ndiri kukumbirawo mapromoters vanokwanisa kundisimudzirawo nekutipawo mashows ndipotawo ndichiperforma starting from there ndichitokwanisa kuzoburitsawo album rimwe ratiri kuronga namukoma benchi tikabatana neThe Way Band tiri pano patransit garden patrabablas so mhuri yeZimbabwe ndiri kuti ndibetserei ndichichwiro changu ndinoda munhu wese kwamandishedza ndinotouya toridza dendera rinorira pano nofunga mangozvinzwira ndiri munhu ari kutoda zvemagitari zvakanyanyisisa kuti ndisimudzire keri yangu ndandiwo pane Chipo mhuri yese yeZimbabwe ndinotenda nerudo rwenyu right one way one way one way Africa one way for Africa to be the conqueror. One way from Cairo to Cape One way Africa unity is the way. Africa unity. Oh, Nigeria. One way for Africa. One way for Africa to be the conqueror. One way from Cairo to Cape One way Africa unity is the way. Africa unity. Arambe Kenya. One way Africa. One way Africa to be the conqueror. One way from Cairo to Cape One way Africa unity. Explorers came one way from Madrid to Cape of Good Hope. Thank you so much. One way. Thank you so much. Yes. One way. Yeah. Mazita tiri pano pa SlyMedia TV ndo zvatinoita tiri muno muMachi Central. Vane zvipo zvavo uyaiwo zvakare pano pa SlyMedia TV musanganidzo aiwa mangozvinzwira support inobva kwamuri isusu chedu tingori bridge tingori zambuko rikukusvitsirai nawo sezvataita izvozvo kuti muzive kuti aiwa kune vane zvipo vari kuda kusumudzirwa kune vakashanda naChimbetu kune hama dzakasiyiwa naChimbetu vane shungu dzekuda kuti vagone kubatsira kutenda kune vakabatsirwa naMukoma Simon Chimbetu vakatoshaya kuti ndotenda ani aripo mwana wavo mutendei mwana wewo veteran zvekare rakavigwa paprovincial heroes eka kuchinhoyo kanditika saka mwana wegamba watinogona kuti aiwa hatingamusiye akadaro ndozviri kutaurwa nemutungamiri wenyika kuti leaving no one and no place behind. Ndiye no one wacho iyeyu watiri kuti aiwa mubatsirewo kuti agononga achisumuka achienda kumberi. Zita nozivesa tafumana simbi yebasa tiri kuno kuMachi Central ndina tatenda mapiri magara tinotenda. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses
with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Skimmer Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.